Ndichataura chokwadi panyaya ndauya nayo Mwari ngavakukomborere kugara hako pasi uchiombera. Simuka maoko mari, simudza ruoko rwerudyi. Mudare rinoramambo madziva, ndichataura chokwadi panyaya ndauya nayo Mwari ngavakukomborere. Tora zvako chigaro chiombera. Konso wenyaya yakudare mududze chikonzero chauri uyakudare mududze chikonzero chauri kudyarira pamunda pangu apo pawakanzi ubve kana wapedza kukohwa nedare rewati. Ndizvo here bhero? Ndizvo chokwadi. Dare rinokukumbira kuti upande nyaya yako mutsimbu. Zvinhu zvakaitika zvakafamba sei? Vatongi vagone kukubatsira. Chakaitika ndezvokuti murume uyu muchidini akauya napa mashizha semunamati tonamata tise kumasoro akanakisa nyaya ine mamukwezizira pane vachapa here ufakazi pamacheche apaizosuzwa hapo nhasi yakaenda pamacheche grasted koi mune vafakazi vanoda kuzobva muzuva wokupura panyaya iyi garazvinakashamari aukumba kwakuka ndinawe panyaya unoda ekutolasifakazi ndopane mubvunzo wachakadai panzi muende uko kubloko iro chazokudanai kana nguva yakwana. Iwe watina pamacheche chete ndomutinesi yako ina pamacheche namashoko ari kumajumba auya arikufunga kwamashoko tumadzimai vako otsvaga mutinesi yako inge iri panzvimbo right famba ito munhu yakauya taurisa vakakunzwaisa munhu yakauya napamacheche vachinditi mudzidzi tino mudzidzi wedu ari kutsvagawo kwokugara ndakati kuno kunzvimbo yezvino zvakusisinayo zvikanzi ananga ndichikukumbirawo kuti afanoona kwokugara kumunda kwakukura ndakati haazondinetsere mangwana zvikanzi aiwa hanetse mudzidzi ndikati wo zvikanzi ndobva auya naye kumusha uko auya naye kumusha ndobva taura nhau yake kuti ndauya naamudzidzana ndikati no ndichaenda kuona sabhuku garanje tivadzidzi varimwe futi muno sabhuku garanje apa varimwe vari ndikati tichaona sabhuku garanje ndavasanangutira zvikanzi handichandomuona munhu wachena kana timoya naye saka sabhuku musi vakabva vauya tobvaonana nomunhu tobva taenda kumunda kwangu inini ndokunzi nomudzidzi sezvo munonamata mesi somudzidzi benyu kana mawirana hapana chakaipa tikatowaiwa zvakanaka ndobva ndamupa mudimpo ndakamupa zofuo 1 hecta ndikati achidzika dzimba dzavanhu kana wazoonawo kokuenda kwakatambanuka unozoenda zvikanzi hazvichokwadi mudzidzi ndingoda pangurima madomasi chete ndichiona kwokugara nokudenda zvimamaini ndikataiwa zvakanaka ndobva agara
saka gore rechipiri chakazondinetsa. Mapi angu akanga akuita mapepa epeace order kutorera inini manje. Ndobva ndafizwa nevanhu ndikati pamwe kunyepa kwanotora peace order ndanyangadzana naye chii. Igore ripi rauya pamachecha chakundira kutamba wabvisa 2019. Zvadaro pasina mazuva akabva auya kuchokwadi murumuro nechipepa so chisina kunyorwa. Zvikanzi amudzidzi ndikati mudzidzi, zvikanzi saina yapo. Ndakati kondinosaina kozvauya sei? Ndandida kuenda kuSouth Africa kumaini. Ndaitira kuti ini kana ndichinge ndaenda adzimai yangu anenge anoega panapa ndenge ndichizobatana nemi. Ndakati ndinopinda papi pakusiyana chipepa ichi chii chamboitika? Ndikati aiwa kwete, handiti zvangu ndogana ndichienda kunoona madzimai angu. Pandaenda kumusha pandaona madzimai pandavataura zvikanzi kuchachi paakauya akamboita here zvemapepa munhu. Ndikati handeno. Pandaenda kuona sabhuku futi. Sabhuku akati kwete, dzimwe pfungwa munhu wenyu amudzidzi. Ndobva tabata pamachechi akati ndozvaari kuita. Tikati zvikanzi aiwa ndichamutsiura, ane pfungwa yeda kutorera Emunda. Shuwa pamachechi nofunga akamutsiura. Ndobva amira. Gore rechitatu ndopaakatanga taingonzwa nevanhu kuti ari kuronga nyaya yekuti akutorere munda wenyu wese. Kwanotora munda wese namunyangadzi grasstage munhu ine achamuda ngaachidii ngaachiita. Zvikanzi azochokwadi amudzidzi anofanira kubva kana achiita unhu hwakadaro. Saka chinhu chakazonyanya kuti kachivamadza stereki ndechokuti gore rapera iri pakupesa patanga sasatauzane naye. Gore ratabva iro mashanga ari munda. Ndakamuka kuseni chienda kumunda ndiro madzimai angu nemwana wangu mukomana. Ndakatodemo rangu panapa chienda kunotema madeni. Kusensei ndikuenda kumunda kuyoga. Ndikutoona munda wese wasangana. Acheka mutsetse. Kona iwe mudzidzi, kuri kuima munda mundemako here? Zvikanzi hafutseki mudhara munda uno ndakatenga. Ndikati ukatenga kunani? Ndobva titanga kunetsana ipapo. Tanetsana ndobva tindirove akuya kwandiri. Ndobva titotanga kutorwisa. Tikatorwisana. Tarwisana mukadzi wake ndopaakauya achimhanya. Ndobva asvika kunonhonga demo. Ndofunga ndingatisvike pano motokari apo. Anhonga demo rendo ndobva atiza naro kuenda naromba. Zvatoda kukusungisai kuti manga maakutitema nodemo. Ndakati ndomagadzirira unoita nyaya naye. Zvikanzi atida kukuonai. Ndono madzimai angu aende motora sabhuku. Ndobva ndatora sabhuku nasekretari. Ndobva taenda kumunda kuyoga. Ndobva abvunzwa nawe maoko, wauya kuda kwangu uchinda kuirana namudzidzi ndokuirana kwacho here? Zvikanzi aiwa ndazviitira kuti imini sabhuku muye kuno mundikumbiriro pokuti ndiwedzerwe kurima. Kana agara ndai wakati daro uno mundo womuridzi chisiya zvauri kuita izvi. Zvikanzi aiwa ndazviita. Ndakati kuda demo rangu. Zvikanzi vanga vakutema nodemo. Ndikati kwete, vanhu vese vazviona ndinokutema nodemo ndokutemere chidemo rangu. Ndingadai kutema madeni angu uno kumunhu. Zvikanzi ademo ndichepa mwana wenyu ndiyache anodemo irovo. Ndobva amira akadaro. Tagara ndofunga pakapera amangwana yacho akabva enda maarambidzwa muye. Ndobva anodyara nzungu. Murume uyu adyara nzungu. Ndikati handichakwanisa kutauzana naye futi, tozorwisana futi. Ndobva ndanotaura sabhuku. Sabhuku akati munhu yanonetsa mudzidzi haanzwisise nechaanondidherera. Ndakuchikupai tsamba moenda naye kuwadi munopa mhaka. Ndikanyorwa tsamba kanenda kuna mhaka akanditi alright chitsvagai mari $15. Ndobva ndatsvaga mari $15 nebhuku. Nyaya indobva yanotongwa kuwadi. Yatongwa pawadi pamachechi aivepo. Tataura nhau iyeye yakazopera ichinzi mhaka akataura achiti iwewe mukomana iwe kubva nhasi takurumura mumunda mabhera uyu. Kana wakohwa zvinhu zvako unofanira kubva. Muri mushure menge adzimai vangu vataura kuti akaenda kunorimawo futi mumwe madyara nzungu. Mhaka akati kwete imhosva zvitendero kurimira mbeu yomunhu pasi. Tikati aiwa noti hazvinzwa tichangomirira kuchena kwokunze. Ndobva tamira. Ndobva atiti futi mhaka iwe bhera usataure nomurume uyu. Iwe murume usataure nabhera uyu. Ndikati it's okay. Kubva ipapo takatonga svika parizvo zvanditaure naye. Ndobva tagara takadaro. Saka nyaya yakazondishamisa inini manje ndeyekuti kunze kwekuye kwachena murume akabuda muna July, August akanga asipo. Akazoya musi wa 5 September pamushana. Agara ikoko ndesabhuku munhu yawo. Zvikanzi wauya
tikati zvakabva nditi tichienda munoona mhaka vandanoona mhaka mhaka vanditi alright ende muona livi tikati alright vanenda kuna livi tikati varume munhu yachirikukawo kuboitwa sei zvanzi kugara ndana izvi rimwe sango rokuti amupe ndikati hazvitaurwe nini kaizvo imimi kandi makatonga nyaya kandi munhu zvikanzi alright bhero vandati no zvingandinesi chindipai maminitsi ndoda kuenda kumberi nonhau yangu maminitsi ndakafambira 5 times ndichinzi enda kusvika ndatanga zvigari ndobva ndakwira nyaya yangu kuno kudai nomurume kuti iye zvino zvibaba mai manjapa aitema achitema kumunda kuyoga ndakumubvunza pauya samoni baba akatopisa achitaura kuti ini ndoremera nyika handitye ndino mari dzangu andakumubvunza futi naingonyarara ndoswera kufaina ndo dambudziko randinaro nomurume uyu saka handaiziva kuti kukakira kangoma kukakira bofu kangoma kanotamba kachikutsika ndo dambudziko randinaro Madui makamona ari kumunda akati munda ndakatengeserwa aiti atengeserwa neni ini handa kumutengesera munda bhero wakatanga kugara parini kana kuti munda wakatanga kushandisa rini munda wangu iwo ndo 35 years now 35 years ikara kuti zvingadzoke kugore ripi 35 years ma 83 ndakabva chibva pamusha panyambudza ndati ndichibva pamusha panyambudza chienda kwacho uri kwagara ndakaenda 1985 Elijah wakatanga kugara kurini 2016 wakanga wamakonani inini ndakatengeserwa munda nabhera vakutengesera imunda nesitendi yavarugara kwende yavo papasina chinhu papangori nemunhu yanga igori bendi chete ndaikakura zvakadii ndingangoti inogona kuda hekta nehafu hekta nehafu kusanganisa nesitendi zvese 2016 pamakatengeserwa munda nambero pane zvinyorwa iya zvinyorwa zviripo zvakaita mune zvinyorwapamapaniwafakaze ngavavape zvinyorwa zvakaita ndezvekuti sezvavambosanangura kuti vafakazi vandikati vanga varipo vafakazi madzimai edu vanga varipo ini madzimai nadzimai vauya right, all right. Kupinda zvedu muya shoma neshoma. Imi muri mudzidzi. Mukunamata kupi? ini ndikunamata Kuti? kuchikoro Inonzi mudzidzi chimwe, inonzi adzidzi. ndikuna state. All right. Hero. Uri mudzidzi kupi zvazo? ndomudzidzi Uri kupi? kusenjwani Chi? senjwani baba Senjwani. Kumapanga tidzokeze kumujaji right sama ava vataura zvavataura vazinzwa uri uri kuti kudini zvavataura ndinotenda zvanganai chekutanga pane kwavataura kuti ndakatanga kugara mboisa mapepa iri pasi kana kumagarira zvavati ndakatanga kugara 2019 indakatanga kugara 2016 ndo chekutanga chechipiri pane pavataura ivo vachiti inini ndakakumbirirwa kuti ndiwane pekugara handina kukumbirirwa wavari kutaura kuti pamachechi ini ndaiita mukoma tichiri kunamata tese tichiri kubatana tiri vadzidzi tese abo vasati vagadzira ravasangana saka tichinamata tese pamachechi ndiaizivana navo ina asingazivani navo ukatonti ndivabereke ndikuberekedze kumba kwashamwari vakava tobva tasikuwa nadzi ndavatinonga vachiuka
saka gumbo rangu vakasvikoka 2016 ndakarabviswa plasta richitonzi rakuora gumbo riyai. Ndoko vakazotaura neni vachiti ndiwaimbotsvaga state, handakuenda nditsvaga state, zvikanzi ndiwaimbotsvaga state chitaura namudzidza zvikanzi taura namudzidza vakupe mutaurirane panhau yemunda, pane munda wakakura. Ndokubva ndatorana namudzidza zveshuwa tikaenda tikanogara sekuemba tiri vaviri, madzina edu vanga vasati vapo, vataurirana ndobvatawirirana. Mudzidza vakandishadya vakati munda ndinokuwanisa munda 1 hectare nestand yacho sekuti uzovakira dzimba. Ndobva tataurana kuti munganditira mari, zvikanzi ndoda mombe 2 namudzidza vakataura mombe 2 handina kuzobhadhira dziri mombe. Ndakazotaura kuti inini mombe handinayo, chinhu chandinokwanisa kuti ndiwane tokwanisa kuwana mari. Ndobva ndakabvunza kuti mombe dzacho dzinoita mari, ndobva uchanja ma400. Ndobva ndaita sei vandasiya ndabhadhara mari yekutanga yepabepa apo 400, vachitiwo varoda kuendesa adzimai vavo kukaranda kuchipatara kuti vanotariswa gumbo rakatyoka kuna 2016 imomo. Saka inini ndakazopinda munyaya iyi nekuda kuti ndakangoti mudzidzi byangu ndomusiya here achitambudzika, mukadzi vakakaita sei akakuvara gumbo iri. Ndobva ndavabatsira, ndobva zvakanga saizvozvo. Saka takagara nguva yese ngangu kubva 2016 2017 apasina mutauro pese, apa 2018 kwakusina mutauro. 2019 pakazotanga kuita mutauro mushure mekunge pane murume vari kutaura wavari kuti anonzi Majongo, wavari kuti vauya naye kuti ndiwitness wavo. Murume 2019 kana sikukanganisa muna April akatandanisa adzimai yangu vachienda kumvura nedemo, ndobva vamhanyisa. Ndobva azoona kuti inini ndakuya achibaita achibatiza. Ndobva taenda bvatanomhangara nyaya dziya kumapurisa. Ndobva uya mvasunga nanhasi nyaya yacho itori kupota isati yatopota yemurume iuya kubva kuna 2019 ichiri mukoti. Saka tadaro ndangoti mugore ra2021 ndakatangosezva mugore ra2022 ndakanyorerwa tsamba zvikanzi mudiwa kwaSabhu. Ainonge yakataurwa musha yangu yandimudiwa kwaSabhu. Ndobva ndaenda kwaSabhu. Ndaenda kwaSabhu ndakanoona kuina ana Chagwambari chamo achiri chairman wedistrict. Ndobva ndaona varipo kuuya, ndobva tapinzwa mudare muyamu, ndobva tagadzwa mudare muyamu. Zvikanzi imimi mukuratidza kuti hamugone kugara nevamwe zvakanaka. Sei imimi makatora mhosva yekuti uyu Majongo pamakaona kuti imimi atandanisa adzimai venyu, sei makaenda kunomhangara kupi kumapurisa, makamadii kuya kuno kwaSabhu, makazomhangara munyaya makayananiswa, mayananiswa kana muchibhadhara mubhadhara. Ndikati inini izvo zvandida kuzvifunga, nekuti kana munhu akubata matemu anenge akutotyisa, handizive zvaanenge akufunga kuseri kwezvo. Saka ndopakavanzi namudzidza zvikanzi izvozvi kana imimi musina kuno withdrawa nyaya iri kukoti yaMajongo, zvaratidza kuti mamugone kugarisika nemi zvakanaka. Tichakutandanisai mupi muvhileji munomu. Ndobva ndati ndiri kuti ndikwanise kuenda kuno withdrawa nyaya yaMajongo, hazvigoneke kuti ndiro withdrawa nyaya yaMajongo, nekuti zvandakataura kumapurisa ndo chaizvo zvandakaita zvandakaona. Tabva ipapo pakazoitika nauya kudarira sabhuku vabvera vanga varipo. Pakazoita nhau yemumunda mavari kuti ndakacheka ndikadyara nzungu. Ivo vega mukuwirirana kwataiita tichifambidzana mune zvakanaka tisina kumbobvira taitirana zvisezvi pandaiva pamari dzavo, nokuti mari mukatasandipirai muzvikamu zvikamu. Ndo vakatouya neni vakanditoona muti uyu ndo pane muganhu wako wauchaperera iwewe, hekta yako inogumira apa, takanokwapima hekta ikatokwana netedu zvakanaka, asi stendi yako ikuzogumira pachimuti ichi. Ndobva vaenda kune kamwe kakomo kusvika nechekuzasi tichienda kurukova, pane muti mumwe wakaita vhiso, ndobva vaupeza so mukati nemukati umu, ndobva vavesa zvikanzi ndo muganhu wako uyu neuyu ndo muganhu yako, nanhasi mutiwo uripo wakatovezwa iwoyo. Saka kubva pamashure ipapapa ininiwo semunhu ndaita hangu zvemusango ndandisiri zhinji kunyanya kuita zvakurima. Vandazoti inini pandakurima pandakwanisa kupedza hekta ndakuda kuti ndichirima kupi uku. Pandiri kuti ndakuda kuchirima uku ndataura navo mudzidzi zvakanaka nakataurirana vakati unoita sei unoorima, ndobva varengesani futi Majongo iwayo. igore ripira zoti avo wakuda kuwedzera munda
kuwedzera wanga une hekta pawairima wakuda kuzowedzera kuti urimo ai vanga vasingandiwedzeri vakatondiratidza kwakuri kwangu saka ivo vakatoita sekunge ichikumbiro vana sekurova vamwe iri mafozha vakati mudzidzi mombe dzinokunetsa vachichazvika zvipadoko saka pakagara paine mbeuwo dziri kuseri kuti mumba dzizoita hadzizokunetsa havana kunge vachindiwedzera nzvimbo yainge yatogara iri yangu saka pandakazotanga kurema mai ndichiti mudzidzi inini nzvimbo yangu ndakuda kuishanda ndopakabva tanga noizi miremere dzese idzi dzamuri kunzwa dzekuzivawa kuti ndakazodai ndikadai ndopadzakatangira ipapo saka iwo uri kuti lendi ndiyangu ndio kutenga kwawakaita apa kuri muzvikamu alright maoko macho kuti lendi ndeyako une mitero mutero ndinawo mumwe ndaipiwa pamwe pachina kumashure vaiti kwanzi mutero hakuna une wanted mimachona hatina kupiwa mimachona kwanzi kwakusina mazvisiti emazvire kubva 2016-17 kusvika ndokuva pana 2018 ko zvino kwakwa kuna mavakugambaaisi right kwakanaka saka ava vakuda lendi yavo bhega ndo maonero akunoti maonero andiri kuzviita pomwe ndatadza ndatadza kunyatsonzwisisa pabepa pasamundi rangu randakapiwa samundi randakapiwa ndofunga uri kutaura ndiri kubva pese kana kuti ndezvemunda uyo vari kutaura ndakachigara ndonyatsonzwisisa ipapo aiwa hanzi orit pamakaenda kuwadhi makanzi wadi nyaya yakadzoserwa kuna sabu kugarandi vakanzi sabu kugarandi nyaya iyi ndeyevana vako vari vaviri nekuti iwewe sabu kugarandi ndowakaregedza abhera vachimaka munhu muvhireji rauri kutungamirira iwewe chikonzero chii chakaita kuti uregedze ava vachimaka munhu saka iwe chidzokera nenyaya iyi uende kunopedza nyaya yako zvakatonyorwa kwamaminesi maminesi ana mamwe ndinawo mufoni mangu alright ndobva madzoka nasabu kukumba ndobva sabu kwazoita sei sabu kwavana chavakaita panyaya iyo vakangoramba vakanyarara varisiya hapana chavakataura vakangonyarara hapana chakataura kusvikira ini ndatozodzoka kubasa zvavakutaura zvichivanana ndisipo ndachitoendawo kubasa ndiri musango ndopandakazoti ndakangosvika musi wandasvika ndakatofonera sabu kumanheri amvapoze ndatiri kudze ndadzoka ndandibhori musango paya ndadzoka mangwana kuseni ndopabva vasvika samoni iri randauya nakona alright ndine pano risiti taona 2019 une mamwe rawakabhadhara uchinzi marisiti akona yariyo nemamwe rawakabhadhara andikutaura 2016 wachina ndakabhadhara 17 na 2018 ndakabhadhara 2016 kusvika 2020 ndakatobhadhara kwese kubva 2020 wakabhadhara hatina kuzobhadhara mari sisarunza kufuna mari 2021 izvo zvandasandabvunza zvanga zvaingoti marisiti hazina 2016 kusvika 2019 alright saka ndingokubvunzawo zvimwe inogona kunge otopic aiwa isokutonikova sanctuary yakazouya goriripi sanctuary kunamata ndezve pane 2 years 3 years kupesana kwavaita vakuru ava igoriripi sanctuary yakazouya goriripi pano 3 years saka toti 2019 2019 zvibhagera zvenyu zvatanga goriripi 2019 atifikui handiti ka zvibhagera nesanctuary zvitera zvandotaura muzinzwisiti ndati zvibhagera nesanctuary zviri kuita sei ndizvo pepo nekutiwo wati 2019 wataura kuti 2019 ndokwakaya sanctuary vero changami une lendi iri kwete handinai bepe iri unorizive handirizive hausi ndiwakasenya handisinesigneche yangu kwanonzi alisi tatambudza ndiani ndadzimai vangu ko yakazasisi takadzimai vangu akariziva chikonzero kuti adzimai vangu ndivhireji yedu weka unoshanda nevanhu ini ndipeche zvangu kupana ndiri mune baudofu unoshanda nevanhu
Akanyora bibende. Epari inini ndakarinyora. Iwo ndo vazosaina. Tichitomhanya zvasija chitaroti ndakundiri kuti mashuro tinyareva madzima witness kudai panzi. Changamire. Pane pamazungu vachiti tine bepa rimwe randakazwapa. Pachibvumirano pedu apa tatavirana kuti vakavati tikakuitira affidavit iko zvinezvi usati wapedza mari zvinogona kuzonetsa. Ndakatovapa 2 maaffidavits. Vaenda ne2 maaffidavits pamunhu umwe vari kutaura iye uye ndokuti yakavati muda kutorerwa munda ndokuma mabvunzo wadzi ndaida kutora peace order. Handina chikonzero chekutorera peace order pamunda usiri wangu. Inini munda wadani nawo ndewangu chete. Wavakanditengesera ndo wangu wadaida iwona. Uyu mukwese ndekwavo. Handina chikonzero chandaivatorera peace order. Ndaivatorera kuti vakambondirovera vambondituka iti. Hapana zvatata kuitana kuti titore peace order. Asi kuti nyaya idzi dzakatanga kubva panyaya yekusungwa kwekudhara nenyaya yekupesana kwedu mukunamata. Ndopatangira nyaya dzese idzi. Kumashure kwese kuti atakagara zvakanaka nyaya idzi hadzisipo idzi. Nokuti mukatarisa chakamireka kubva musi kuna 2016 pandakatanga kugara. Ndandakangogara havana kungobvira kana vakakilema kuti vari kuda lendi yavo yega. Zvazotanga 2019 zvichienda kumberi ndopatangira nyaya yekuti vakuti vada lendi yavo. Nekuti isusu tapesana mukunamata ivane kwavo kwavakunamata. Isitani kwedu kwatakunamata. Saka ndo papatanga honde ipapo. Iwe unobva kupi? Ini kucha kwangu Marondera. Marondera. Apo Marondera kutamu. Ndipapi chai? Kwachiota. Kwachiota. Manzisisira apo. Kwachiota kuziva. Handizvizvi? Ndizvozvo. Communal land iri under custodianship yani kana muri kwachiota. Iri kuna mama. Saka uya kakutengesera sei? Iwo kabvuma sei kutengesera? Ndimambo ero. Havasi mambo chana. Sabhuku ero. Havasi sabhuku. Saka sei wakabvuma kutengesera? Inini zvakaitika ndopandamazana kura kuti kwakuwirirana mukunamata. Nekuda kuzovabatsira kurwara kwakangurwere hwanga vainahwo mumba mavo. Ndikatirika ndibatsirano nemudziwe iwe miyani mukubvunza. Ndikakubatseni nekuti ndirate zara rako ungaimwe. Handini. Iwe ungajirembwa kunyanya. Hai kwakandotobvakuramazika. Nekuti iwe urikutaura kuti kwachiota ndinoziziva kuti communal land iri under the custody yamambo. Maitozvovataura kuti Ndizvozvo chana. saka ndakubvunza kuti uyu ndimambo here kuti akutengeserere. Havasi mambo. Ndisabhuku here kuti akutengeserere. Havasi sabhuku. Urikuona pawakaita mistake. Right now muri kubvutirana chitaka chisiri chedu. Chekupedzisira lendi yachitengesera. Lendi. Aiwa, pinura. Lendi inotengeswa here. Kuva Kuvakarasika mamshida. Changamire kutaura chokwadi chakanaka. Kana usina kutoita izvo nekuti munhu akakudza kuti ndinayo lendi iwe usina kunoburisa kana chavaburisa usina kubvisa mari hautombokawani pachina. Saka yoda kuti ndiformalize zvinhu zvandinoziva kuti ndozvautaura. Aiwa ndisi kuti Saka uri kuti chiko kozi iwe ukandiudza zvauri kundiudza kaindifoma kuti pane makore matema handina kwatinoenda. Iwe wega uri kutaura kuti lendi haitengesi handisi sei ukazobhadhira lendi yesingatengesi. aiwa kukanganisa changamire. Kukanganisa ndokutotaro zvamukaita kazveseka hapana takutanga endi nhasika ndesaka uri kuonawo yari kuuya achitaura kuti chii ichi chipepa ndichizive ichi ende ngachitaisawo zveshuwaka ii muri kutengeserana. Hapana kana mudhindo wasabhuku handiti hapana kana nhamba dzechitupa dzamai vanoziva sei dzisipo hapo kamaitengesera chipepa chii genuine. And icho chachisi original document. Original document racho riripi? To make matters worse, iwe nyakutengeserwa ndiwo kwanga uchinyora bepa. Ndizvo aionyora bepa ndiani? Naiwe maoko mati. Aifanirwa kunge achinyora bepa. Ari kutengesa neari kutenga ndiani? Ipapo ndingangoti ari kutengesa mira akati kuonese iwe ndiuyo ukampa mari iye akabva ichika sereceipt yekwatinolege kuti wampa chii. Saka ifanira kunyora chipepa ichi ndiani anopa mumwe receipt ndiani? ndiye atengesa. Why is it bepa rikuwanikwa rakanyorwa newe? Takangozvitirawo mukumhanya sakuchanga. Musade kuhwanda nechechi so moda kunyepera unge musingazive kunyepera zvingaira muchiti madzibaba oro so handizvozvo
apa zvamuri kuita zisi zvavatendi iwe bhera ndezvavatenderi izvi kutenda kwenyu kuri papi manje kuti uzoenda kwagrass stage iyo ukauya sei kwagrass stage kwachiko kuti azoenda neyo kuna bhera zvakafamba sei grass stage taitongowirirana kunamata tichiwirirana kunamata akambogara kuRwanda kwangu saka akangonditora inini ndaine mota yangu vanditora nemota yangu ndipfekedzere kwabhera ndakunoona shamwari yangu mukadzi vakangu ndo maendero atakaita hatina kuenda tichiti ndiri kuda zvemunda kana kutachi vaenda kunoonana iwo paushamwari hwavo ndo masvikira ndakaita kuna saka grass stage yakakusvitsa kuna bhera handiti iwe ndizero yakauya na grass stage akauya grass stage ndiyakauya wangu wana tikwete ndominze ikudiwa akakuti kudii grass stage pamusoro pemurume murume akati mudzidzi ndikukumbirirawo murume kuti afana wanokufana kugara kana achinge azowana kwakatambanuka anozowana zvake kudii kwokuyenda ashaya kwokuyenda angari pachitsidzo paamudzidza uri kuti chikwe uyo anga ari pachitsidzo chei achishandirwa angachirwara iwe ukaenda uchirwara handina mukura ndakarwara